Ketina na Dorine havasi kudzora tsvimbo, hondo yavo iri kuenderera mberi. Ketina ari kuti ari kurwira kuti Dorine akarara nemurume wake 19 years ago. Nyaya dzacho haungadzinzwisisi. Mbuya musalad vauyawo vakatumira mavhi 11 ekuti uyu musikana ari kuramba achinwa Bronco achishandisa maEuro ari kutumirwa naGogo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ketina anyora akati in your next life uchadzidza kuti baba mukuru havakumurirwe bhurukwa, unosika ruvengo rweupenyu hwese. Chiona manje 19 years uchishaya peace. Saka vari kuti hondo yavo yakatanga kare kare, asi Dorine aresponda akati aiwa ndaneta nekuramba ndingodzi ndakarara nababa mukuru. Anyora akati baba mukuru vapiko iwe, wakarambwa nababa riniko. Brandon asati ane kana 1 year. Now he is 19 years old. Nai chikokiana uri kurwira murume wemunhu akaroora mukadzi ane hunhu akatochata. Iwe wakamuhurira nemurume aishanda kuIvans kwawaikwirirwa huku 1 ndichisara nemwana wako. Ukazoonekwa pamuzinda nababa B nemashamwari dzake anamutsvagiwa pamuzinda nechiminisketi chejini nejombo dema uchihura. Ukabatwa iwe ndovawisa pano vese ukada kuramba uchindinyepera. Wainokechwa kusunset kuvaudzana. Iwe ukabira chikomba mari yawakatengesa sim card ukasvikosungwa pamba hure iwe. Vedwe nyaya dzacho ko kana muri sisi nemunin'ina makasara muchichengeterana vana zvinhu zvese zvikafamba zvakanaka, ko zvakuzotaurirwa chii papublic platform kana muchinge maita zvinhu zvakadaro? Hazvidi here dare remhuri kuti rigare pasi vakwanise kubvisa nyaya dzakadai idzi mudariro pane kuti zviitwe pasocial media? Zvinhu zvakaoma chaizvo kuona vana vanyamunhu vachigwidzana kudaro. Uyo anyora zvakare akati bamukuru vapiko wakazama kutirambanisa isu vekwaMasomera 3 girls we are happily married isu. Iwe wakabuda kunohura mwana mutema uchigara nemurungu, unohura zvine proof uri saskam. Saka ari kufungidzwa nyaya iya yasimboti yekuti akabuda akanouya nemwana mutema. Izvezvi anenge achibreka kuti Chris anochengetera mwana asi mwana wacho chihure chasisi chine evidence. Ndo mashoko aDorine aya ari kutaura. Uko gogo vambotaura makuseni vakati iwe Dorine rega kuramba uchipema paFacebook wedwe ndakatumira 150 euros yakawandisa chaizvo kumaruns, but iwe unoramba uchingoya paFacebook uchipema. Ndotukwa pamusana pako ende iwe unotaura kuti kwai wakandichengeta kupinda ane 9 years ndiri kuno ndichiramba ndichikutumira. Dei wazvishandira simba chakutiza wajaira kuchemera mari paFacebook ucharoiwa nevanhu vaunotuka. Handichakupi mari ndeyangu, ndatumira mari vana havasi kuenda kuchikoro saka ndongotumira mari yekuendesa vana kuchikoro. Iwe wapedzera mari muBronco handichakupa futi. So ndo zvavari kutaura izvi vakati tatambura nekutukwa pamusana pako Dorine, toita kunge tisina rudo newe, toita kunge tisiri kukubatsira asi tiri kutokubatsira iwe wotora mari woisa muBronco. Inyaya inorwadza zvikuru. Dorine ane mastress evana vake kana kuti emurume wake hapana anoziva nekuti mhuri yese yaenda vaine rugare, vamwe masisters ake ariko hake, asi Ketina anoratidza kuti anobatsira vamwe asi Dorine hamubatsiri. Zvinhu zvinorwadza zvachose. Saka maybe addiction yake iri kubva panyaya iyoyo yekuti haasi kuwana rubatsiro. Do leave your comments on what you think about the Masomera family. Ingozi chaiyo. Imikana.